ndezvandakazorora inhamo chaiyo kungwarira padurise uku kutodza maise kurima zverudo zvagara zvinonetsa. Ganja Express icheche panze haizari madzi baba mozi fime nezambuko komanda Vanzura.
kwedu kunako kwamuri vasekere ndinokutendai murambe makadaro maoko yenyu nedu tikamabatanidza panowanikwa zvakanaka muupenyu hwedu Wetzerai makora kurarama kuvaimbi unaye prokichi fumo maachanyora mumupe pfungwa zhinji semuimbi kufara kwavo mama wangu makomborero kwandiri kusuwa kwavo mambo wangu dambudziko remoyo wangu kufara kwavo mambo wangu makomborero kwandiri kusuwa kwavo mambo wangu dambudziko remoyo wangu vachingisaiwo vavene moyo munyoro kunenera vachingisaiwo vavene moyo munyoro kune vasira wetzerai makore kurarama kuvaimbi unaiye Simoni mutambi vaachanyora mumupe pfungwa zhinji semuimbi sekuti ndimi mupi wazvose yave munotipa pfungwa nguva zhinji tivunge zvemeri munotipa zivo huru tivone zvemeri munotipa pfungwa zhinji tivunge zvemeri munotipa zivo kuziva zvisakaziviwawo wetzerai makore kurarama kuvaimbi unaiye Traimo Bande vaachanyora mumupe pfungwa zhinji semuimbi nemanzwiro makatipa iwayo Mwari kwandinovonga nerudo rwamunarwo ndozvinoita sotso yaMwari imi makatiropafadza nemanzwi eduwo ndozvinoita sotso yaMwari here mambo here mambo here mambo here mambo vaimbi kunaivo vaefeso pavachanyora muvape pfungwa zhinji sevaimbi. Tikonezei Baba, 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 tikonezei
tikonezei baba, tikonezei mwariwe, tikonezei baba. Ya amen, oh, amen we, Hosanna.